Panguva ino Lin M oya ane a strange dream. Panguva ino achitsanangura tona vanhu vachikomenta zvakanyanyisa pamusoro pema-attacks aripo pamusoro pageneral. Sadapenda mashoko anobuda nyogwa panguva ino. Don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Panapa tipinda tisika waste nguva. Lin M amuda nyora chiti. Today I had a strange dream. I dreamt about a plot against the general by Zvigananda and the good father. The plan went on while the general remained silent, to the frustration of the onlookers, including myself. I saw papers that were prepared for the final chapter of the general's political journey in the ZANU-PF, and all of a sudden, things changed and no one knew where to touch to spin the plot. I kept looking to see the end, and I woke up. Ndopostineswa na Lin ME. Panapa tropina comment section continue. Let that dream anowayanyora achiti. In that dream, I saw a paper written the names of powerful politicians in Zimbabwe. General's name was now appearing at the top, followed by ED. In this list, there were about 10 or so, and the name of one politician was called out, and the voice kept on saying, "We have cancelled the name of this politician," though the dream inoitsanangurwa pana Lin M. Tipinda mumacomments evanhu vanobinda vachiti warota zviri kuitika, they are plotting his oust or death. Mumwe vanopinda vachiti esengase mwoyo yavo ndevana Judasi hadzisi shamwari idzi. November 2017. Mumwe vanobinda vachira chiti we now have two Josephs on this platform, you and anobva tega this one ari kunzi Freeman Chari. Munopinda achiti these are just attacks on the general. Mashoko ari kubuda panguva ino a dream aiwa inorotiwa naLin M yari kubuda panapa achitaura. Lin M tinoona kuti most of your posts anoposta anoratidza kuti anenge ane inside information we do not know his source. Takaona nhau yana tafumane inokufika kona Anselm Sanyatwe zvakazoitika but that post angaita kudhara. So now tichiona achitaura about a dream, it's either kuti zvinhu zvari kuziva zvakatoplaniwa kana kuti dziri ngori hope dzaangorota dzechokwadi. Imbotidze mafunguro enyu motikuti pamusoro pechituko ichi. Wapinda comment section pedu kuti mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.